Komana aimuda. Kana ngitora zvekuda munhu. Cheti tiri pashoot tatina dzimwe nyaya. Ndiko kuti mukomana wangu. Yangiyatwa song. Ayo. Tikati mapererero akaita sisi ava. Takuna kumbotsvaga mukomana wavo. Tivafilisa zvavakafilisa chi mwana. Ana utorera mwana chete vagara ndo chigame chacho kuna Izabhum kungochinjana maswap and top. Swap and top. Swap and top. Pana ni murumire kuna Izabhum. You know what? Cleo kutora ndeupi? Cleo kuna Izabhum. Cleo unoziya. Yeah. Atora boyfriend yemwana. Mwana akarwadziwa. Ndakanganisa. Nakutora boyfriend yemwana akahayiwa. Ni boyfriend yemwana. Ni boyfriend yemwana. Eva mwana kuti kukechewa. Ndo zvakaitwa pa. Pakakechwa akapiwa 80 US nebhodhoro rega master. Ndobva auya exactly. Vakakecha. Musikana wemuzukuru. Exactly. Ndo zvandikunyanya. Iyo kukecha kwauri kutaurawo ndekuya kuti vanhu vanomira pa touch line, right? Twatapeya mari. But iye akakecherwa papati. Pa function yavaita. Nangu I wasn't there. I can't say kuti chokwadi kana kuti kunyepa nansiku. But zvakataurika. Zvakataurwa. Aku explain and chitomuti imimi relationship yenyu yaita unge chini iri sweet zvekudaro chichizvanzi ndaigara ndichirohwa ndakamboza ndaurayiwa ndakavharwa nepilo nchinzi ndipe password yefoni here. Ndikati waizodana nemunhu anokurova sei? Zvikanzi inyaya yekuti munhu unenge uri mulove. Hanzi munhu aenda nakulezi yangu. Ndakatanga kushaya kule. Kudai ndashaya musikana. Tada kuchigadzira zvekuenda komba. Hanzi munhu akatanga kuvhunza Windi. Ko Black watati naye pakati. Windi wakuti Windi president. Alright. Aiwa. Usatambe nekuti wakagara. Atina mbobvira tanetsara. Wavhongo kuti uya nongoti masimuromo. Inondibhowa. Fair kwete zvekuti wambonondinyeka zvisina majokes. Direct pauri. Zvisina majokes. Like the other day sidopinda paseti munhu akashayiwa sketi yake yanga akapfeka ufi chachiri chisketi chachakadhamba dhamba. Zvikanzi ndikismo akuna mumwe. Wana anondibhowa yeye ndiyaba. Senzena kati naiwe usada anobasketi yako kismo anoitisei yakadhamba kudaro. YouTube na tirare musade kutiona mara munyare kutoshaya data ndifare naiwe wakuda kuskipa kuti ndibaiwe ukapisa tirare ndingauraiwe ndo podcast iri kudhura maiwe muraundi utishaiwe gevariri bisi kunge muwaiwe kiti yatota inganaiwe ukandidana ndikudaire vakamuvenga tamba imese mujaire panyaya dzenyaya mumukoni. Ndichikutambirai zvekare pano paZirare 263. Pano pachanga ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. But makazvitarisa tina Frank, tina Kismo. Unofanira kuti tina Kismo, tina Frank. Row by row. Changidzisa. Alright, Frank. Sorry Kismo. Kismo urise. Ita kuti tina Kismo, tina Frank. Tina Kismo, tina Frank. Abafara ndozvakaita. Ya, kuti undijamba unge ndisiri kuoneka. Asi ndakatosviba zvekudaro. Wangu. You are so colorful. Kana kutaura zvekusviba nyarara zvako. So murise yama. Aiwa, isusu tine hutano mena uri paside pangu. Ndakagwinya. Wagwinya. Ndakagwinya. Ndikupe chifight. Zvifight zogona kutremera but yoti wise I'm good. Ngawe kuoneka. So azuzvode. Asikuoneka even ndebvu izizi. Kada. Ndeze magrapes guys. Right. So amana, nasida kutongesa Kismo. Nasida kutomutongesa tomupinza mukoti ende tichamukutsira tiri 2 na Frank. Kwandikazokutongesa indiri. Unonyepa. Unonyepa. Andeito. Kismo takabva kuona interview yawakapesera kuitwa na DJ Sparks. Ende pakataurika zvakawanda. Zvimwe zvekuti inini handikwanise kutaura noti iye nyakutaura aripo hati. Ndakazotaura zvonzi aiwa hatirari wamhanya umberi taida kuti Kismo ataura. So iwo zvawakabva kuna Izabhum pai. Frank uda kubvunzwa chiti chii? Avunza kumbunzo. Ini ndinawo wakawandisa ndo kubvunza wangu ndeyokumberi. Saka ndokutanga famba naye. Alright, tigatangira apa. Kismo wakabva kuna Izabhum. Takazunzwa director na Izabhum achiti watenga mota pai.
ende pane post yatakaona yaitendera mastreets esocial media yawakanyora uchiti handizozivi kuti wakanyora uchiti chii but wakati isimba rangu itai henyu zvamada akaunti wakati makorokoto muri kudya zveziya rangu something like that ndio wakanyora ndini ndakanyora nditi peji nderangu Kismo ndini peji rakanzi Kismo saka ndini ndakanyora vamwe vari kuti wakapinda nemwoyo pinda nemwoyo pastaira ripi vavenga vachiti ndakapinda nemwoyo staira ripi ko rinopindwa nemwoyo ramunenge muchitaura imi hapana kana pakatombopindwa nemwoyo but ine ndichitaura zvinhu zvinenge zviri paground you see ukona zvakanoitika inini sort like ndorwadziwa kana kuti ndoita sei director Nice Boom munhu andinofarira wandinorespecta cause kuti Zimbabwe muziye Kismo ndi Mr. Nice Boom but still ndo vakaita ndizikanwe chipo ndechangu pamwe nayo unozozikanurawo somewhere but ivavo manje nebasa ravakabata I have to give thanks ne but patikazoita problem inini nadirector vangu pakadai so tashanda mutemo wekuNice Boom uchitanga kusvikako utange nekupinda papero but pane a certain time yaunoshanda usingapiwe mari wosvika pachikamu chekuzonzi level rane munhu yarisisiri rechi remahara because achashandire zita ave naro anditi so inini ndichisvika kuNice Boom ndiri munoti ndandisingazive kuti zvinofambiswa sei nyaya dzachona dzinoenda sei ne but ndakasvika pachikamu chekubvunza nai guys kana munhu wajoina acting kudai so unozotanga kupiwa mari kana zvaita sei then director was like my sister kana ukafarirwa nevanhu vakakutambira muindustry then toona kuti tingakusaine here isusu vachona toona kuti hunhu hwako hunokodzera here kuti tishande newe you see then ndakati iye rekutanga tiri tese tapinda mugore rechi2 takaenda tingoriwo katimu kakati cause tiri pasame crew nana Jonga nana Clio nanani then tamugore rechi2 rakunopera vamwe vakabva vapinda papero vese vanyowana vakwasara inini ndiri one vauri kuti vanyowana vakazouya before vavepo ivoyo kudhara takangoenderana tatikangotedzana ngoti uyauya pamovie iri uyazowira panext movie uyazowira panext movie tichienda takadaro so munhu akatanga kutondipa update shamwari boy here kusaidi kwako machena here ndakati handisi kunzwisisa zvikanzi inini ndaita sei ndapiwa mari iwe wapiwawo ndakati inini maya handachandikuziva mandati plus kuti ndibvunze director kuti haufa mari ivo vakataura kuti tine mushandiro watinoita noenda kutonge ndine dzungu ndobva ndamirira time yavo mandaona time yadirector vangu haisi kusvika ikutoda mubvunzo pakamira sei because ndiri munhu wokutoti ndine mhuriwo dzanenge ichida kuriritira si so ndakasvika pachikamu chekunobvunza director zvakamira sei panyaya dzedu tichiri kungopusha zita director wakati no hausisiri palevel rekuita sei rekupusha zita Kismo wasvika but ezvinezvi pane zviri kungoitika I think pamazuva ari kutotera ipapo zvinenge zvabo wobva wadzidza kubata time mandati aiwa no it's okay ndikategedza ndishingirire iroro gore rechi2 futi dambu hapana yaitika ndingonzi ayewa zvakutoita ndatombosvika pachikamu chekuti director inini I was thinking kuti nditomboita zvimwewo zvinhu because kuNice Boom kana tichishanda unobva I think ndebva umba 6 sometimes todzoka 11 12 kuma9 dzeusiku kuma9 so auna time yekuita side hustle wafanira kuti tori pabasa ndakasvika pachikamu chekutomboisirwa zvinhu panze nalandlord ndaita 3 months ndisiri kubhadhara rent that 3 months dzakatedzana ndandisinazo ndo madhezi andainyanyobuda ndiri pamamain characters vachiti semunhu akupinda papero you have to work hard ne so bandatovhunza director ndesirwa zvinhu panze chichi zvikanzi saka pakaipa then director was like mari yandanchida kuti ndikubatsirawo nayo my girlfriend is not feeling well so ndambopa musikana wangu mari zvinhu zvangu zviri panze chapepa was like boss hamisi madhipisa even though mapa girlfriend yenyu mari you were not supposed to say it in front of her maingofanira ngoti zvinhu hafuna kuita mushe ndokupa kana kuswera mangwana then bva ndichinozoona dhimba okupa $40
pa $40 iyoyo ainotozoenda kurent because takatoti 3%. So guys, semunhuwo akashandawo makore 3 akashayawo cheuwiri, ndakazofungawo kagrafti kangu kandakatongodrafta ndakagara pasi kudai. So as you can see ndo bleacher ndozora mafuta ekutsvukisa. So mafuta ekutsvukisa ndinozora ndindomabika kumba kwangu, ndozora inonzi lunchbox. Lunchbox yangu inoita $25. Also I have my oils evanhu vakatsva nemafuta ekubleacha vakazora mafake mafuta vakuita kana kuti masunburns kana kuti chi oil yachona ndinayo inoita $15. And then ndine also glowing lunchbox yemunhu wekuti hausi kuda kutsvuka but unongoda kungoti skin yako you look as a rich aunt, inoita futi $25 lunchbox yo. Then tine ma-oils anopedza ma-stretch marks $15 nezvimwewo body shaping pills, flat tongue pills. As you can see inini ndakambozvara but handina dumbu, handimukonyatsoona handina kana dumbu. Not kuti ndakaita breathe in inofunga mamchona pana ndakagara pana nchita interview naatipere. So vese vanenge vachida mafuta angu vanakirwa neskin yangu, mafuta angu ndo andoshandisa. Hit me up on 078-070-5597 078-070-5597. tichiexa phone yangu yadonhera mvura. Ofucha handikwanise kutogara ndisina phone because ndiri munhu wesocial media. Phone yangu yadonhera mvura. Direct wakatopa sign yekuti ukakota motion unga phone yako zvicha disturb set. Ukufana kutombo concentrate. Phone iri mumvura. Phone moyo uri kudaka unonga. Ndakatomboita like kashoko kekuti phone yangu umwe moyo uri kuti basa. Mandati let me concentrate since ndiri pabasa zvinoita maybe tomorrow ndichabenefitawo more zvekuti ndichatotenga iri iPhone. Then munhu akakwanisa kutozobudisa phone yamvura ndipaida bva ndatirayo kuigadzirisa ina kugadzirika. Mandatozvitsvagawo chimbudzi cha$40 yandapiwa. Yango wapiwa ndikatombotama kumba ndikanogara kumba kwaCleo nekuda kwekushaya mari yerent. Cleo wamaishanda nayo. Nekuda kwekushaya mari yerent. Then tadaro tikuramba tichipusha vanhu vese vaingobvunza ko why iwe uri kunzwaro pavanhu vese nice angasadaro ndikati ayewo tomirira chi nguva yake since akachingonditi wasvika lapa level wapo chaipo kunoku ndokomba. Then pakaitika time yekuti inini ndati ndikafeswa nekamera dai yanga yakudzima yedzima yega kana ungoita white pakangonzi camera rolling yakatarisa kwandiri inini yobva yaita white pascreen kana kubva yafa. Zvandikutotsanangura ndozvaitika. Yes, ndozvaitika. Saka chii chaikonzesa zvinhu kana kuti hautozivawo? So director wakati I think Kismo maybe ane zviri paari zvikuita kuti kamera iite sei idzime. Then he was like ndachida kuti umbonobatsirwa handiti kobva wadzoka kubasa kosi kunoku ndokuhome ground kwako ende toda kushanda newo zvekutodaro. Zvechokwadi bva tatombofamba mandadzoka vandangoti hachibo but iwo pawaifamba iyo kumasowe zvainzi nai akudza ndakafamba kumasoweji kwawaifamba kwainzi never mind zvinhu zvekuti zvimwe. Then vandadzoka vandati chibo but chakanoitika ndechekuti pane mamovie 2 ekuti vakati tida kumboshuta iwe usipo tuone kuti chaiuraya makamera chi still ndisiko makamera akanoita sei akangonofa zvekutodaro. So vanhu vadzoka ndiwangu vakundudza kuti wakatogona ukasara kozi blame yedzoka futi kwauri kunzi uona zvawakonzeresa paaningirikina makameras azofa. hauna kupinzwa busy iri uri kwauri wonzwa wanga uchibata-bata. Aiwa maya director vanambobvira vaita brains ekuti anzi kana kuti unobata-bata kana kuti brains yadirector dzaita kuti Kismo anenge munhu ane mudzimu. So mudzimu wake hausi kuda kuti abude pakamera akufanira unobikirwa doro or something. Ndina hangu ndinowanzoziva zvinhu zvemudzimu but I don't think kuti vangainterfere nezvemakamera na. No problem zvausina kutiudza hako kwereason yausina kutaura. Maya handina reason yandisina mbotaura. Iwe pawaifamba zvai. Unotodza kuti iwe pawaifamba. Guys are you for real now? Azviite kubudisa asi zvinoenderana nezvakataurwa izvo zvemudzimu yacho. Yes, something like that. Zvine mastay vanhu. Shamwari yangu. Continue to
then batadzoka kubasa batatotaka tochimboshanda bo kusvika bataita mahigh school teacher batapedza bataita nhamo yemuroi batapedza panosomboitika such problems apa ngwa kupindawo bo zvisina kamera iri kudzima zvisina kubhadharwa futi mukati so iri kuti ndicharamba ndichingobvunza chinhu chananda kunyanya kubvunza stereki nandango ndikasvika kushuti kana ndakuda kuenda kumba ndoti director mari yetransport hamfaniri kungondiomeserawo pamari yetransport director vobva vati bo sometimes vaigona kupuwa kana $1 retransport because kumwe kwese uku ndionozvitsvagira mari yako yetransport ndionozvisonesera hembe dzako dzekubuda pamovhi unongoudzwa ngoti movhi kudiwa hembe dzakaita sei nemachira akaita sei wozvingwavhira mari yako zvekuti uri papero kana kuti hausi is none of his business or whatsoever. So tadaro pakaitika movhi ravasina kumbondidedza then mba ndatovhunza zvikanzi hauna roho pamovhi iroro ndokudedza chi panext movhi mandati alright mandati but mimi director ezimene makuti kunge mukundijamba jamba but he promised kuti Kismo wakuiza sei wakusvika chichi this and this of which mutemo wekunaiza boom kanoshanda nanaiza boom autendere kubuda pane any skit na someone zvisina director mukati right yeah so ndo pachikamu chandaive nechekuti ndaisatenderwa kana kudi of which vanhu vari kuti Kismo une bhitana naisa papi kana kuti chiukurwadziwa maya guys nyaya yangu iri pakuti director vaifana kuuya kwandira nditi sevanhu vakashandidzana for 3 years Kismo hatichashande tese pakupushana kwatakaita tagumira chi panapa because inini ndakastika ofuti vanhu vakawanda vairequest kushanda neni vanhu vakawandisa I can't say my names then ndakango respect kuti my boss doesn't like this and this ndakaramba ndakagara zvekuti pamwe otherwise dai ndakatojoina imwe kambani ndakatokurirawo ikoko kana sidai kune something chiri nani inini kwiri yangu yakazoita pakuti ndakagariswa ndizi munhu obva azoda kuita unge akuenda achitondisvipa ndakutoti ndikasenda mameseji great ndikasenda mameseji director tapapi panyaya yedu great pamwe pachona vakazonditi ingawani chipo akashandirawo mahara wani then chipo I think kushanda kwakaita unaiza boom it was 6 months anana pakabhadharo ndokutaura but nemapisira akaita chipo trouble course iye hake she don't mind even inini dai zvazviri ndizvo tikataurana I don't mind pakuzondiudza kuti wasvika inini ndatombotaura kuti dabeta ndiite something inokwanisa kundipawo mari kuti ndokwanisa kuprovide for my baby nekudini wobva wanditi aiwa mira zvinhu zvatobo unenge uchindimisirei unofanira kungogara wangondidza kuti bo hanzvadzi yangu zvino hazvina kuita sei hazvina kumira zvakanaka chichi then tosila dhiri mune zvakanaka rather than kundigarisa cause ini ndakatonogara kumba ndichitoziva kuti ndiri munhu wokupi wokunaiza boom even iwe dai koyo chitoti skiti ndaikuzotiudza direct ife dai koyo chiti ndaikuzotiudza direct of which director man mawa kuzoti avachashande neni ndine mubvunzo saka kunaiza boom kunoitwa zvemapepa zvokutosaina contract papepa ndikati inini unoitwa zvemacontract ndinganyepe koza ndambobvira ndakarona vakapinda vese avanywana vakapiwa nonzi mared card kana muchimaziva ndoava akaudzwa kuti ndo macontract iwawo yekunzi iwo wakabuda pavidhiyo naadzirari riyari anenge rakanyorwa marusi epakambani kana kuti receipt rengonzi wapiwa mari yakati riyari ndo something like that but vamwewo vahombe ndo vakapiwa of which the main issue iri kuita kuti tinge tiite unge tinonetsana inini nadirect handiti hakusi kuti inini navo vacho takatadzirana someway somehow you see munoona dafu she's the second director board mother so dafu ni mama vaBlack you see nyakubereke iri kana kuti pane ukama wanawo my dafu munin'ina wa myBlack so chakanoitika ndechekuti you know as girls tinoita tuma issues twatinoita nditi Black munhu wekuti akaona mufeso yemunhu ane tumari anohakira so kunge tsina mhenoka kungohakira kaanoita so haadi kuona varume right akaona varume hamheno zvaanonzwa muropa rake especially anenge achifungidzira kuti itype yake iye she makes sure because haazeze kana kuudza mufeso kuti inini ndaita sei ndanakirwa
anyare nazvo. Vakafana pane vanonzi boss time iva vakatovanyenga but the relationship was cool. Vakatoita ka relationship kavo. Vasovadhumanisa nevarume 5 one time. Nyaya ndikutoreya anoiziva. Then akasvika pachikamu chekutora boyfriend yemwana yaCleo. Ini ndaitamba naCleo taifamba tiri 2. Mira Kismo. Cleo kutora ndeupi? Cleo kunaiza boom. Cleo unoziya. Yeah. Atora boyfriend yemwana. Mwana akarwadziwa. Ndakanganisa. Nakutora boyfriend yemwana akahayiwa. Boyfriend yemwana. Eva mwana kuti kukechewa. Ndozvakaitwa papa. Paakakechwa akapiwa 80 US nebhodhoro reEga Master. Ndobva auya kushoot nekabhodhoro kake keEga Master. This and this varume venyu vanenge vachitipa mari musingapiwe kana senti muchirara pasa munhu akana mibhedha this and this. Mwana angachangotanga life. Mwana bvarwadziwa Kismo. Boy here andiri kuitwa ndikati usatye mwana toita sei toipeta. So iye akakechwa hake na mudhara asina zita. Munhu anotozikanwa munhu achisunga kuti ndimutaure zita anopisa. Apa pisa ndonongoritaura hana basa. Apa panotopisira mheno migunduru pa. Ndotomuziyawo. Ayewa maya respect. I respect it. Munhu mukuru. I respect Cleo. Alright. Iye anonzani Black paakauya achidaro kumwana mwana bva chimachema. Ndobva ndati Dondowari toita sei toipeta nyaya haisi sterek. Then Black she was in a serious relationship. Komana aimuda kana nchitaura zvekuda munhu chati tiri pashoot tatina dzimwe nyaya. Ndiko kuti mukamana wangu. Yangi yatova song. Ayo. Tikati mapererero akaita sisi ava. Takuna kumbotsvaga mukomana wavo. Tivafilisa zvavakafilisa mwana. Anotorera mwana chete vagara ndochigame chacho kunaiza bomb kungochinjana maswap and top. Swap and top. Pana nemurume here kunaiza bomb. You know what? Varume vanawo zvobata zvioneke kuti vanawo. Wachivura umbe. Cause I can't say I'm someone's wife ka. Inini nchiti from Thursday ndiri pabhawa kusvika Sunday. Nenge ndichite. Inangu speaking for myself nditiro mashura akadaro. From Thursday ndiri pabhawa ndikuti ndikuita sei ndikudini. Kana tanga sipo padeni Zvakangooma kuisa mukadzi akadaro. Zvakangooma. Uyu anonzani? Uyu taningirikina taronga kuti zvanizo tichaplane kuti tiwane mufesi wake. Mufesi wake aitonditsvaga. Chaita kuti mufesi wake anditsvage. Inini naBlack ati patikambobvira tatadzirana ndikati pane patikamboti takatadzirana apana but munhu yaingonzwa ndivenga akanditarisa. Wamboona kuti munhu ari kuzarirwa kungondiona chete. Anotokudya. I didn't chimwe kuti even director vesvika pakuti bo dakairi bo andizivi ndasi inini munhu wekutoti antiuna unomufarira singaiti ndotomufarira zvekutodaro but andizive kuti inini ropa rangu naye rakatadza kupindirana papi zvekutoti even mai vake vacho dhafa itombosvika pakuti wangu usadaro azviko. Zvatinge tichiona pamamovie zvezviya zvekuvenga zvezvo zvanenge achiita zvezvo ndozvanga akapita iwo. Anga akandivenga kupfuura izvozvo. Aiwa. Usatambe nekuti wakagara hatina mbobvira tanetsara wabva kuti uyu anongoti mazimuromo inondibhowa feya kwete zvekuti wambonondinyenga zvisina majokes pauri zvisina majokes. Like the other day tinopinda paseti munhu akashayiwa sketi yake anga akapfeka ufi chachiri chisketi chachakadhamba. Zvikanzi ndikismo hakuna mumwe mwana anondibhowa yeye ndiyaba senzeni akati naiwe usadaro anoba sketi yako Kismo anoiitisei yakadhamba kudaro anoiitisei Kismo sketi yako zvikanzi usamusaidhire zvikanzi aiwa musati ndisamusaidhire inini and I don't take sides mwana uyo haana chaakambokutadzira ndikushayiwa kuti unomuvengera chii and senzeni she's someone ari bo zvekutodaro bo munhu ari cooler aiwa ibo munhu she's a real mom you know. Shout out to Senzeni. Aiwa Senzeni. So, pane panaida kunzwa paipai wazokata nyaya yako.
wakati uchitsvaga mufesi waBlake right iyai kutsvagawo ndopandoda kunzwisisa pa chii chakaitika chakaitika inini usually handivhure mamessages ekuinbox yefacebook so the other day nangoti aregedza nimboita sei nimboscrolla nimbonoti ndiani nani kuinbox mafanzi anozoti vanhu vanoita sei vanoganza kana kuti mumwe anenge achida nhamba dzako aida kutora advert ndopandakaona chi message saka ndaisanyatsomuziva mandatora mascreenshots andatumira Cleo ndikati Cleo munhu unomuziva here tikanzi ndiye mufesi waBlake ndikati saka ndomba nhamba yangu here kana ndomba yako zvikanzi mupi ndobva ndamupa nhamba vatanga kutaura kuWhatsApp so time yataitaura kuWhatsApp ndetotaura futi naCleo ndichimudza kuti ati zvakati so ini ndakaita kunge ndisiri kutomuziva kana kuti ndisiri kutonyepedzera kutodzungaira kumwe kuya vatanga kutoexplaina ega I used to date someone unoshanda naye so mandati wandoshanda naye who ndovati Blake mandati ho ingapakaipa vatanga kuti but inini ndotonakirwa nemi sisters zvekudaro chichi mandati I am not interested but already nukumbro kuti timboenda kuphotoshoot but aenda kuphotoshoot tikaenda inini naCleo nemufesi wacho kaenda kuphotoshoot mufesi anga akatononokerwa nekuposta mapictures alright mufesi bva anoposta mapictures ainotorwa so Blake ko mufesi iye sekutsanangura kwake kusvika kuchikamu chese chocho chendwari musazitye zai mufesi ano-uploada maphotos tichisvika kushoot mandati mamukasei mamadhafu was quiet havana mbondidaira vamwe nditarisa nditi mufesi angaroposta mapictures aiwayo vatarisa kuside mandadarikira muna nomharesa director Blake ndobva asvika akatosvika achitobva aita kunga ari kubva kobhawa something like that because anga akaiteka kudhakwa ndobva asvika svikanzi waita chii kuphotoshoot nemufesi wangu I was like funza kamufesi wako taita inini kuphotoshoot do you think I can afford kuendesa munhu wako kuphotoshoot kuti aposte maphotos maya mufonere mubvunzo kuti waite ichi naKissMode that time yese mufesi wake ndaisadana naye aingondipfimbo ndichitomuti imbomira chiti then takuti tiri pashuti papa sisina peace hureiri this and that hurere kubhema valley zvakazodai ndaitukiriro ndikati yuwi kokutongonyatso kutongozadzisa sezvavari kudore of which inini semunhu ane brain I wasn't thinking nyaya yekuti ndimutore mufesi yeye no ndaitofudzira kuti Blake semunhu ane brain semusikana achauya kwanditotora zvakanaka siri zveloud KissMode ndaona chi maphotos apostwa chichichi nemufesi wangu kuFacebook zvikufamba sei tototaurirana pamwe ndatobva tatomumisa mufesi totobatsirana tobva tamutsuro kuti iwewe last time yawakamboita yekutora mufesi wemwana usaite sei usadaro because andiapo uri kuona mufesi wako ari kuhakira kwatiri mufesi wabva atotanga because mufesi akabva atoita friendship naCleo bva atotanga kutotaura Cleo chitonditi KissMode mufesi wemunhu ari boo mufesi uyu pana Blake akatora sika ndofunga nogara achirohwa apa munhu ari quiet kurohwa mira saka Blake ainangu ndomutya zvanzi mufesi ari boo ndobva ndazosvika pachikamu chekuti ndakati kune mufesi chi boo vatitanga kuchidanana chi nemufesi kutodanana zviri loud zvekutodanana chaizvo kutopengesana ndati musikana akaita heartbreak ndakamboona vanoti heartbreak that girl was heartbroken I wasn't expecting it ndaitongoitiwo semunhu anozvikozi vanozvidedza chizviti trimakudu semunhu anozviti gudu achaita chibvenibveni chi paheartbreak ndopandingaona kuti heartbreak hatina zera nayo musikana iwe kushuti akadhakwa nemawhisk asingagone kufamba achitira kubvisa stress yemufesi of which mufesi even tiri kushuti aifona paangodira afoni yekuti pamwe pachona inenge tori padhuze nayo toona kuti munhu wangu kauya ari kufona aimbove munhu wangu ari kufona saka munobvira marwa akatanga amboti tikuda kukumamisa this and this ndikati bo anoda kunimamisa bo aishate director but ngarimboite zvishuti zvekutorana kwenye mafesi munopedzerana chi outside anditi so nyaya yakaramba ichinetsa iye akatrya kuda kuita revenge yeye yekuti anozofuma mangwana achiti wakarohwa hit and run bada kutrya kudzokera kune mufesi achimuti sorry kana pane pandikakutadzira usazodaro zvikubva watodanana naKissMode chichichi fesi abva aramba
Fesa but maya ndakatoita chi ndakatoita move on. The reason why musikana aiti kana ane mufesi wake hanzi instead yekuti tipanane time kuti tasangana mbebe anenge angori kubasa kwedu kune zimusikana anonzi Kismo rinondibhowa aiwa musikana saka mfesi akasvika pachikamu chekuti Kismo yamfana kumboita sei kumbotsvagwa ndimboona kuti akavengerwei anombonyatsoita sei hanzi ndakatanga kufollowa page rako ndichitanga ndiye Kismo wacho ndipo ndikatanga kuita sei kuve ndiri interested naye. So guys kana makuma boyfriends enyu sataure kuti ndingi ndakamuvenga anotsvagwa unenge uchibaketa munhu kana boyfriend yako singoita zvinyaya dzinoenderana nerudo koko kwete kuti wakula zvibasa isu vakomana hatizvide. And then mufesi imwe issue yaive nayo anoti hanzi ndakati ndimboenda nebhebi rangu out hanzi vadaenda out ndaida kumuintroduce kune dzimwe hama dzangu but takaita kuri kuenda kumafaro so musikana anorova malebhu hanzi musikana akati arirembera zvake nemalebhu akutaura zvinyadzi hanzi kumuti naiwe dzikama ona pane hama dzangu hanzi musikana angadi kumuti dai hanzi akati ndikunzwa kuda kushama so hanzi tiri pafunction iyoyo papana sekuru vake but wanga siri sekuru vemufamily ana sekuru ekusangana nawo kuHarare veve sekuru ndobva vakecha musikana mira usandroyese ni shoko sekuru wemukomana exactly vakakecha musikana wemuzukuru exactly ndozvandikunyanya kukecha kwauri kutaura iwe ndekwekuya kwekuti vanhu vanomira patouch line right atapeya mari but iye akakecherwa papati pafunction yavaita inini hangu I wasn't there akanise kuti chokwadi kana kuti kunyepa nandisiko but zvakataurika zvakataurwa akuexplaina ndichitomuti imimi relationship yenyu yaita kunge chini iri sweet zvekudaro chichizvanzi ndaigara ndichirohwa ndakamboza ndaurayiwa ndakavharwa nepilo nchinzi ndipe password yefoni here ndikati waizodana remunhu anokurova sei zvikanzi inyaya yekuti munhu unenge uri mulove hanzi munhu aenda nacoolers yangu ndakatanga kushaya kule kudai ndashaya musikana tada kuchigadzira zvekuenda komba hanzi munhu akatanga kuvhunza ndiwindi ko Black watati naye windi wakuti president alright ko Black watati naye panapa zvafamba sei hanzi ndaitoziva kuti mumwe wangu kasikiri kake ndandako kaziva hanzi kuti ndichibudira ngoti anenge akechwa azvichaita hanzi mandati ndafanira kumuti afanoenda kuomba hanzi wandaenda pachikona ndafona ko nhai wangu uripi hanzi akuvhunza kulezi yangu esanzi naiwe dziripi azona chiratidza kuti vakarara hanzi saka pandakanzwa kulezi achidayira pasaidi ndobva ndangokata foni mandaita sei bandasiyana nazvo ofichi zvinhu zvokuti hanzi ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira munhu yainditongera chitororo chekuti ame celebrity hanzi mandangoti I have to revenge. So relationship yangu nemufesi waBlack yange iri nyaya yemarevenge ngekuda inini ndairevenge kuti Cleo haangambotambwe nyowani naBlack tokwanisa kungoitambawo yaakatamba kozi aigonongoti akasvika pandirobva ti inini here ndopisa inini ana Kismo amumire patinomira handimire paunomira ndamboti ndopamire here handitodiwo pamira izvi akozi iwewe hatirare ndagara nditomire paunomira iwe haumirewo handimire paunomira kozve kuzoda kuzoti kozi iwe unomira kuGlenora kwenyu ndomirewo kumastreets angu handinomira saka kozve kuzouya aumire pandinomira this and this bit yake ndaishaya kuti iri kubva kupi then nekurwadziwa kwavakaita Dafu akabva aenda kuna director akati atichakwanisa kushanda naKismo yange yapindurwa namama manje kozi atora nkwasha kozi atora nkwasha mama vakati mukwasha wangu vaimuda kani vakati mukwasha kozi usually right vakafona vaimbofona even iwa na Dafu akafona pafoni yemufesi vaibva vanzwe kudairwa neni kana kuti mufesi aibva angodairo bva tindina Kismo then director ndobva vapinza vakasanganisa chihure nebasa you see plus chimwe chinhu mira Kismo pawati vakasanganisa no gara pawati vakasanganisa chihure nebasa vamwe vanongonosanzwisisa kuti ivo ndo vakaita chihure here vavaisa pabasa ivo havaifanira kutora mapersonals
ekuti tatorerana mafesi uko Yeah. as if zvatangira pandiri Alright, ndazopa basa. cause vakateerera kunzi naDafu Kismo atora murume waBlackie. Lenny was not Blackie's husband at all. They were dating and Blackie anokechesa munhu wekuti aienda uku. Imagine aenda nebhebhi rako rinokechwa nasekuru vako. How does it feel? Imagine ofuchi iye munhu wekuti pese pasviko but Kismo ihure ihure wandiona chihura kopi maybe because of dressing because ndakatsvuka I don't know but handina munhu wandakamba kana pane ari kuvhiyiwa akambouroni you can say kuti Kismo paye Takahura tese kwemba. wakanganwa here hope wanyatso kundiudza kuti paye Kismo but ini I don't think so. Handizviziye handiti inyaya yekuti hanzizonizvo anokechesa Black anokechesa guys $10 per night ukaenda nyatsonditsanangura about mastreet actually pachine mbiri kapa Chembiri ipi? chibva paVID Chitown. Chitown. chibva paVID unoziva mastreet actually kana kuti unyatsoketa Wanazouketa. pane side rinonzi Chico Bawa here remutononi but mukatarisa mucomment section pane vanhu vanombokomenda kuti Black anoshanda muBawa here because from Thursday tinomuona kusvika Sunday ari muBawa. So vamwe vanhu vaimbobvunza kuti ndi waitress wepaBawa here. No, asi waitress anga atoriwo pajob rimwe racho. Saka nini saka nyaya iri baba kuti naZaBoom asingazobhadhira vanhu rizvo kutoti akutoita rimwe basa rekukechesa. Nesishona matama tototi vanhu vari kuizwa vachiguta. Nemapushira kuti work square kuyaka. What's going on? Ipapo handizvoziva hangu kuti why mari iyoyo isingashande because takatarisa Blackie she's not like me. Black haana mwana. Black haaloje. Handiti anogara kupa kwabereki vake. Black anotambira 250 kuna ZaBoom pamwedzi. 250 kumunhu asingaloji asina mwana. Handizive kuti imwe yachona ari kuidii. Munhu wake angoriwo nespiritual iri pari inotodawo plus guys chinhu chandinoda kukuziva pane vanhu vanga vachindituka mucomment section vachiti hanzi Kismo this and this haufaniri kuramba uchidaro maya munhu don't pretend pasocial media kuve munhu ari right. Dafu akaenda anoti kuna Naiza Kismo atora murume waBlackie isusu haticakwanise kushanda naye. Kismo akaramba achiuya kubasa isusu taakusiya hamufe makatona futi kuna ZaBoom of which Naiza he can't afford to lose those two because ndo vaakatanga navo. Even if I was Naiza ndandisingachoose Kismo over Dafu and Blackie. That's true. But nyaya yangu naNaiza izori pakuti boss Naiza nyaya yangu nemi handina daka nemi handirwadziwe nemi handisi kuda kuona downfall yenyu handiti but imimi munoda kuona downfall yangu why ndiri kudaro direct makati imimi tane 1 year and a half tichishanda tese mukati my sister zvinhu zvaita sei zvabhowa pachikamu chekufanira kutambira tikashanda futi dzimwe 1 and a half year handiti of which zvinhu zvekuti hazvizonakidze every movie rine munhu munyowani why izvezvizvi mane vamwe vanhu vanyowani handiti vamuri kupusha handiti mukaramba muchivapusha vanhu vavo in fact vatoo nemazita ka right now vane mazita muna chamuri kuvapa mangwana vachamuka futi vogara pamberi pekamera Naiza akazondidai Naiza akazodai but kana makaita agreement yekutiwo muchashanda mese 10 years for free that's cool. Inini point yangu izori pakuti imimi hamaifanira kundimisa cause director tichipedzisira kutaurirana handiti vakanditi pakapanda kudzoti pane movie rakaitwa mandaona handina kudedzwa handina kuiswa mugroup ndobva ndabvunza svikanzi hauna roho instead of saying kuti maya shamwari yangu wakatotora boyfriend yemunhu zvabvarana wakakuvanza until now ukatoverenga conversation dzedu until now hapana chokwadi chatiri kumbotaurira ingori my sister ini ndakazokuti ndichashedzwa rini because Kismo wacho ari kutopera you see but inini pandozoda kuita stand up for my rights handisi vanhu munoti ndinopenga pesa pawevepi vafanira like now people are asking pa 3 years dzacho waimboitei pa 3 years dzachona he was promising inini pandakashanda pekushandira zita pakakwana pandakazvidzwa kuti ndada kutsvaga something zvekuita zviri nani he was like no my sister you're a good actress of which we can't afford to lose you ne
vandashingirira kandichiti neramangwana ndinenge ndine something Chachinja. ofuchi neramangwana racho handinacho chinhu chanaimboshingira cause kuyakuya manew actors ese from chapepa sunura ichidzoka kwese kusvika kunana jonga uko vanotambira $100 per month ndoyandaitoshingirira $100 at least zviri nani Zviri nani kurembera pane kushaya. vanajati wani vaipiwa $50. vanajati pavakabvasa ma50 nema30 so ava vana black vakasara vachiwedzera pakabuda kavanajati asi ava vacho vanachapepa vanozobvumzira masaidi aso ndizvo zvawaingoitwa nozvawaingoitwa munhu wese naize mutemo wake anoti kana uri actress kana kuti actor wake hanzi you are all my wives so if I see you anyway I get jealous but honestly speaking vamwe vanogona kutaura kuti maybe zita wanga wasara wagadzira but ini nevamwe vakati wandei tinomvumirana kuti iwe wanga wapusha zvekutoti zita rako inini kumba cheko cheko kwandovheni vanokufarira zvitaiti saka menongome section 2 dziyamana munhu angasati apushere zvekuti aideserve kubhadharwa so inzwai guys nyaya haisi yekuti kupusha zvekudeserve kubhadhara nyaya ndeyeagreement nyaya ndeyeagreement guys ndopane nyaya because kana takawirirana kuti 10 years isingabhadharwa ndofana kungoita sei izvozvo anditi but isusu takasvika pachikamu chekuti vakanditi mwanangu chikamu chawaveri chakuda kuti uchiwanawo mashereni handina kumawana mashereni acho ndakanzi ndatora murume womuridzi guys and then vanhu vakundituka mcomment section iwewe waitei pa3 years you know how it is anditi kana munhu ane fame anditi then ozongoerekana wako mukona of which azvibatsire kuita fame usina kana dola muhomwe kana kudi but imagine kuti ndakashingirira pakuti izvonizvo ndakasvika pachikamu chekuisirwa zvinhu panze handiti of which maybe one of my landlord akamhondisira zvinhu panze angononga arimo mucomment section ndaitovanyepera kababa ivavo ndakaita 3 months ngwanyepera ndichiti YouTube yekunaiza bhuma isikuisa mari yakahekwa izvo ndichikavhiridza naizi even iye anozviziva even vanhu vaiti nai mutakanzonzi kunaiza bhuma kubhadharo ndati vanajati vanonyepa tikupiwa mari ndichishingirira kuti ndaifa wakatombokavha ndaito pakabuda nejati ndindatori pamberi vanonyepa mukataza maprevious post angu ndichiposta director vedu munhu mutene this and this vanhu vada kuatanisha image yavo it's not like inini ndikumutanisha naizi handisi kumbomutanisha cause akandipusha yes but pakuzonyeperana apo time yakandigarisa achinditi gara handiti dai kana kuti ndakaita agreement nekushanda nevamwewo vaida kushanda neni that time pamwe ndingadai ndasamwe ndingadai ndakaita tumaside aso twangu twekutiwo ndinenge ndichizoti tikuita sei tiri kundipinzira mari rather than kundigarisa that was very bad nyaya ingori paagreement agreement ngaizadziswa of which zvakafanana nawo last week ndakaita interview naSaint Saint I'm not here shamwari yavo munozviti henyu muri sekuru veZimbabwe but you are not my uncle bro not at all ndakaita interview naSaint handiti because nangotaura chokwadi nyaya dzandiringotsanangura idzi handiti ava amenoti akaita sei neinterview iyoyo yakakuita iweyo amenoti akaita sei neinterview iyoyo interview vayanzi ngaidelitwe handisi kuziva kuti akati interview because director vari kuti havazvizive zvekuti vakati but tichiita interview vakandita vari 2 naSparks then after interview Sparks was like interview iyi ikabuda zvinodonhedza kambani yenaiza bhuma Saint unokwanisa kutaura mari yaunoda tokupa kuti interview iyoyo isapostwe